Kazwai mhuri yeZimbabwe, matema neese enyika. Ndinokukwazisai pane ino nguva yatiri kuchema nekusuwa pazvose zviri kuitika mukati meino nyika. Asi zvakare tichikuyeuchidzaiwo futi zvakare kuti ndo nguva nemwaka wataave uyu apo tinorangarira kwakabva iyo nyika ino pamusoro perugare rune unyararo, iri nyika yakafirwa naivo vakairwira vari vana vamwakunyika pamwedzi uno watinoti waAugust panoyeukwa ava vakasunungura nyika ino. Ndo patinoti isu takatarisana nechikaranga chivanhu, ndo patinokumanidzana nevari kaenda kare madziteteguru vari muvhu, kwaunozonzwa iwe mwana wanhasi amunoti ama 2000 kune mhepo dzinosumuka, amwe vachitoimba nziyo dzemhepo. Asi chatinoziva ndechekuti tiyeuchidzana kuti mhepo dzakasiyana siyana. Kana Satani chaiye anototaurawo sematauro anoitwa Mwari. Sakawo tati tichiyeuchidzana kuti zvose zvatakatarisana nazvo ndo nguva takatarisa zvematongerwo enyika, ndo paya panobuda nyaya inonzi nyika ine vakaifira muhondo mukati nekunze, panozonzi nyika ndeyeropa. Asika zvanhasi zvemazuva ano kana kuti makore ano kune vakaenda kwavakaenda kunze nemukati muno vakanodzoka vaine masimba ekurwisa kana kushandura mashoko iwayo atinotaura kuti nyika ndeyeropa. Isu patinge chiti nyika ndeyeropa tencheuka vanhu vari kunana Nyadzonya Chimoi nemamo Marinda mukati nekunze kweZimbabwe. Asi kuchibva kwazoita vaya vakubhidha ropa, kupleja ropa, vachivhiringidza kana kuda kupfuudza mashoko atinotaura isu kuti nyika ndeyeropa, mamemories ekwakabva nyika. So naizvozvo ipapo ndo patakuda tichitaura kuti pamunoti imimi mhepo, kune mhepo dzakanaka kuita mhepo dzakashata. Kungofanana zvakare tinogona kutaura kuti chechi anoenda kuchechi yakati, asi kune chechi inonamatwa iri yaMwari, musika nyika akasika nyika denga nepasi, kozoita vaMwari. There's only one king for kings, Lord for lords, God for gods. Saka ipapo ndo vawanda vacho. Kana siri zvaMwari tese tinozviziva kuti chinenge zvinhu zvaSatani. Ini chinondishamisa ndichiya pamhepo, ndakafamba nzira dzese, ndakafamba nzira dzechikaranga, ndikafamba nzira dzaMwari, ndikazowanikwa ndiri pakati. Asi Mwari ivo vakandida kubva ndichiri mwana mudiki, kubva pakachinjwa upenyu hwedu, kubva pakapambwa mhuri yedu, muri vemumhuri pachavo, kuchizodzoka ivo mbuya vatakataura kuti vakafukura. Ndo vanouya nemaziso enyika vachida kukuonesai kuti nyika iyi yakabva kupi, iri kuenda kupi. Ende chinongoshamisa wenyama tinokwanisa kutaurirana, tikatadza kunzwanana tinoedza kuti tikurukure tinzwanane. Asi vakaenda kare ava vemhepa kana vachinge vataura zvavanenge vareva, haunongo unozozviti ndinozovaona kana kuti ndichavatsvaga ndichavashanyira, inenge iri mhepo imwe futi yemhepo. Tati tinzwisisane ipapo. Kozoita paya paunonzwa vana vadiki vemazuva ano vedava ma2000 vachiti mhepo dzinosumuka. Tinofanira kufara kana tichinzwa kuti mhepo dzinosumuka dzichitoreva. Zvakangofanana nehomwe vanonzi vanosvikirwa, vanogarwa nemweya vanhu vakashaika, vakafa, vachitaura pavari nekuda kuti ivo ndivo vakaifamba, ndivo vari kuziva kwavakaenda. Saka zviripo nhasi ndezvekuti isu tinotenda kuti takadiwa nevakaenda.
nguva yavo yeupenyu vakanga vari vanhu vakanga vaine tsvimbo vachiita matare zvemidzimu, zvekubika madoro, zvekuita zvose zvaidiwa zvacho izvozvo, vachibva vazofa panyama, asi mweya yavo hainayo kuchengetwa mune zvakanaka nekuda kwekukakavadzana kunova ndo kwakazogadziriswa. Tichitenda kuti vakadzoka vapa ivhu ravo vakutiudza zviri kuitika. Ndinoyeuka ini ndichitaura pano, tinokumbirawo kuti Mai Sally Mugabe vabviswe paHeroes, ende kana Heroes time yacho yasvika saizvozvo musi weMuvhuro neChipiri pawanikwewo wekwavo anomira parindo ravo achivashanyirawo, ngofanana nezviri kuitwawo dzimwe mhuri dzese dzakarara kuHeroes, zvive nemufaro. Tisingazoziva hediwo kuti sezvo ipapa kuHeroes kuchaendwa kunoshanyira vakararapo vemhuri yake Magananenzi vanenge varipo here sematauriro atakaita, zvinhu zvinenge zvichibva kumhepo. Munoona makapa zita rawo kuHarare Hospital makati Sally, asi hazvina zvazvinobatsira kuti imi munotumidza mazita. Mhepo yemunhu uyu ane kusuvika, kuva nekusuwa, kuva nekushushikana, haana kwekutura nekuda kwokuti aripo panzvimbo paichiremerera chendorondo yemurume wake, vari vahosi roora, ndiwo muroora kutanga nyika ichibvako vasina mabvi ichienda kuvanhu vatema handi. Saka munhu wekuti haana kuda kuti afe, zvakare haana kuda kuzvisarudzira kuti kuve ipapo munhu akafa vapenyu ndimi munoronga handi. Saka tiri kuti zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiratidza kuti mhepo ndo paya pati kuti vechidika kana uchinge wanzi mhepo dzinosumuka, pane dzinosumuka dzichiuya kuzovaka, kwete dzinosumuka dzichiuya kuzoparadza. Zvakafanana nhasi ndiri pamhepo paTV ndichitouya kunoku, ndinogara muMbare, ndinopupura pazuva ranhasi ravhara vana chikoro rechina, madzimai muri mukati mekugadzirira kuenda kuchina, vanoenda kuMethodist ye pano pamagaba pano apa vanopfeka iyo sketi nhema, blouse rewaiti, blouse rered sorry, neheti yewaiti yeMethodist visi, neyo yekuRoma muMbare. Kwaita chapwititi champupuri zvekuti kana zvanga zviri kunzi chine moto, dai wava futi moto wangu uchabvira kumpedzanamo. Imhepo idzodzo panosumuka champupuri ipo paye, vakuru vachititaurira vanotaura ndo panenge pane vakuru vavanotiwo machembere vari ipapo. Saka ana mbuya nehanda hazvinei kuti vakaparara, misoro vakanzonochengetwa, misoro isipo yakaenda nevarungu kana kuti yakatsakatika sei, ndiwo maziso enyika vanoona. Chataakuda kutarisa pahurumende iripo yeSecond Republic, takambotaura paye nembuya Soko kuti tinotenda kuti vakauya kuzowedzera pakatangwa nehurumende yekutanga, kuti tomboti toda kuvaka povakwa popedziswa, asi foundation yeplan yeizvozvo zvinenge zvakatanga kwazvakatanga. Kwozoti hurumende iripo pakuti ikanzi pakati paroda kuti paitwe chekuti, iripo pakusasikisa pane zvinhu zvakatangwa kana kutanga zvimwe. Saka ini kana ndakatarisa hurumende iripo, ihurumende yakauya kuzogadzirisa macorrection nekuwedzera kudevelopa pazvinhu zvinenge zvichida kuti zviitwe. Saka kana dare rakapindwa musi wa15 January, nhasi ndiri kutaura ndiri pano pazuva ravhara vana vechikoro China, madzimai muchienda kuChina, totaura kuti pane dare rakapindwa kuGender and Culture kuZANU-PF, tikagara pamwe chete nechibvi zvikurubvi chanehanda, tozoda kutarisa vatakapesera kuviga vachizoteerwa nevakavateera kumashure vamushore ndevedivi iroro kunana Sentinel Muzarabani, ndo kwatingati ndo kwatinonyanyonzwa mbiri dzenhoroondo dzananehanda. Saka tikada kuzvitarisa ikoko, tozotarisa nyika yese nemachemero akaita vanhu paaccident yakaitika muna tichienda kwaSeke pano pana Unyana. Zvinhu zvekuti tese tinofanira kutise musoro pamwe chete. Tinotenda hamwe nevemachechi vakaenda kunonamata panzvimbo yakaitika izvozvo. Totendawo vematare vatakatonzwa vachitotaura kuti zviri mudare redu,
asi mubvunzo wandinosiyira kune vamwe matare ivavo kuti vakabva vataura kuti kucharamba kuchifiwa zviri mudare ravo. Isu takambozvitaura kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti kunoona vanhu vakaungana sechechi, asi vamwe vanhu maunganirana vanenge vakaita pachechi apa vanenge vasinganamate Mwari, zvatataura zviya zviya, Emmanuel, God with us, vanenge vasinganamate Mwari akasika denga nepasi. Ndosaka taakuda kudzokera pandakataura paye kuti Johani masoyo echishanu kwakapfekedzwa Samaria ratinoti dhuku kuna amai shuvai maufa. Ndikakutaurirai kuti inini ndaifamba netsoka kubuda mumba medu, ndobuda ndageza na4 shower makuseni, ndobuda kunosvika kwamakoni, ndakakufamba kanenge ka 3 times netsoka ndichisangana nemhepo. Ndaifamba pese ipapo ndakabatwa nemhepo, ndizodzoka ndakwira kombi kana bhazi pakudzoka, asi pakuenda mangwanani ndaitobuda between 5 and 6 ndichienda, ndaisangana nemhepo. Apa ndinonyanya kutaura kunzwisisana nemi kuti chinonzi mhepo chii. Kune mhepo yaMwari, kwoita mhepo yevadzimu vanotya Mwari, vasina ropa mumaoko avo, vanoita zvose vachitya Mwari, vachifamba nemitemo 10 remitemo, 10 commandments, but vachifamba nechinyakare, vachiteedzera matsimba edzinza ravo. Ndovatoda kuti titaure vanoti kana vapedza kutura kudetembera kudii vanotaura kuti tisvitsirewo kuna Mwari musika vanhu vakachena. Ivavo vanhu vakadaro vekuti kana vakakubatsira havareve chokuti ndibhadhare chakati, vanongokuudza kuti mufaro wako iwewe kuchena kwangu, kukura kwangu nzvimbo yedzinza rangu. Asi iwewe kana waona kuti wabatsirwa chihombe, watadza kuti vangotambira mashoko avareva, unonzwa vachingotaura zvawada kungondiitirawo. Ivo vanhu ivavo pararamo yatakurarama muno munyika nenhoroondo yenyika ino vavashoma. Ndoda kuti mupanzwisise ipapo. Vazhinji vacho vane urombwa, ende urombwa hwacho dai wangonzi ungoramba uri kuchinyakare kuti tinoita zvechivanhu, waune urombwa hwokuti unonatsouwana huri kuchechi asi pachiiswa bhaibheri pamberi, wokuti unonzwa kana kuti pastor achiparidza short period yaanongoparidza kana kuti vhesi yaanongoparidza inozosara yozonopera chapter iyoyo nemavhesis yato off topic, akutoparidzawo zvimwe zvisiri zviri kuenderana nemharidzo yatanga. Iwo munhu unofanira kufambirana nenguva uchiona kuti seiwo kana gore rakupera ndo panonyanya makrusedi, ndo panonyanya kunzi uyai muzodai, ndo panonyanya kudai so kudai. Sei isusu tichita Jesu achiurayiwa pamuchinjikwa akashandisirwa 30 pieces of silver naJudas Iscariot, akamupandukira zuva rekupedzisira, asi Jesu akazviziva. Saka iwo unofanira kuzivawo kuti kumachechi angowanda aya munyika munomu, iwo ne background wo here yapastor nganava kuti azovo ivo kana kunzi ndifounder, kuti azovo iya nechechi unobuda yomba mako uchienda. Nekuti kuti vazhinji muri kuenda kunopleja mari dzenyu muchibvisa mari yenyu semabvisira dzinoitwa muni mataizi, chamunokanganwa zende chekuti upenyu hwenyu futi uri kunochinjwa. Iwo kufambira dambudziko rokuti dai zvangu zvaita ndawana kana kuti basa, ndawana kana mwana, ndawana kana chiupfumi pano panyika. Zvinhu zvaunonge uchinoudzwa unzi unoita ikoko, unonoudzwa unzi iwe chiuya nemhuri yako yese, baba vari kwere vanoshanda tikubatsire kamwe chete, kana kuti uyai nemapikisha, uyai nechichi. Ndozvezvimwe zvinhu zvatinofanira kunge tichivhurikawo maziso kuti Jesu paaingounganidza vanhu aingochinjawo matombo kana kuchinjawo fishi muchikafu zveipapo ipapo. Ndozvekuti iwe unozwa unzi dzokera wozonouya nezvakati. Ndosaka ndoda kuti tionesane kuti kune vaya vanoverengawo mabhaibheri, sinoverenga kuti mabhaibheri twedu tudiki twatakakura nato tichipiwa kuchikoro pascription unit, tudiki diki tumaprophets New Testaments. Ukavhura vaya vanozvi vanoti Galatians, vamwe vati vaGalatia, alright, toti Galatians chapter 3 kaiverenga yese, aushayiwo akuda kuti munzise papo, aushayiwo vhesi rinotaura kuti hakuna anonzi mukadzi, hakuna anonzi murume, tiri vamwe chete. Saka iwo munhu nhasi ndinonzwa kurwadziwa sezvandakakutaura kuti Zimbabwe muri mukaka wangu wandakayamwa, Malawi ndo blood thicker than water, ndo rudzi rwangu.
saka zvimwe zvinhu ndinonzwa kurwadziwa uchiona vana venyika ino vatinotoziva sana men of God vakutoexpanda machechi avo kunonobata nekunana Malawi, asi iwe kuno uchinatsoziva kuti kunoko hakuna pundutso yatiri kuona kumachechi kunze kwekungonotorerwa mari pamwe nekutowedzerwa futi nhamo ipapo zvinorwadza. Ndosaka tati tichikuudzaiwo kuti muzive kuti aiwa nyika iyi kana ichinzi ndeyeropa ndeonguva yacho yatikunasorangara kuti yakafiwa yakarwiwa, but tichizivai manje kuti vamwe vanhu havachaita nyika senhoroondo yazvo, vakuita iyo kupindukira nyika nekuda kutova neropa masviri. Ndinonzwa kurwadziwa inini ndichitaura kumashure uko kuti zvainzi zvinoita kuti president weZinatha vaGeorge Kandero vabatane nemadzishe vakatungamidza vemhepo pamberi vobatsirana nehurumende, because chinonzi danyanya utasa chiri kuisisa kuti mhepo dzisumuke. Because pane zvimwe zvinhu zvekuti tinoti business muZimbabwe is free for business ongo tovapa kana kuti nzvimbo yatoziva kuti kumashure uko yakanga riri purazi remuchena raigara vanhu vechurudzi. Da kuti mupanzwisise ipapo vechurudzi vamwe vaitamba kana zvigure vaidi purazi iro rozotengeswa kana kuti rozotorwa kana kuti rozotengwa ropiwa vanhu rotanga kunzi pada kuti pagadzirwa shopping mall. Before musati maenda kunogadzira nzvimbo iyoyo, nzwisisai munzvimbo imomo, pindai munzvimbo imomo, motanga maonana nevanhu venzvimbo imomo kuti nzvimbo ineni yange yakamira sei, vanhu vaigara muno vanga vakamira sei, mafiro avo imomo munonovigana kupi. Maona asi chimwe chatiri kuona isusu tichitaurwa zvedu nemhepo manyanya kungodhiginura ivo vari kuti muri kufukura hapwa kupfuma inova ndoo yakafira vana vari kunze uko. Naizvozvo kuwadzana nevakawanda maagreements kana kuti zvamunenge mabvumirana kunyorerana zviya hatisi kuzviramba. Da kuti mupanzwisise kuti business harinamboipa zvinoita kuti tiwanewo mabasa vana vedu, but ivo venyika ino Zimbabwe ana dzangaradzimu varidzi venyika vari kuti manyanyisa kufukura papfuma yenyika zvichazoita kuti mangwana wanga wajaira kupa imbwa yako kana kitsi mukaka imbwa mabhonzo mangwana ungoipakurira zisadza risina kana sauti iri kunzwira muzisadza iro aidye inongofemedza yosiya. Saka apa vari kuti pachenjedzo yekuti hongu pfuma yenyika yakawandisa muipedze, asi manyanya kuifukurira kunze uku kuti vanhu vazive kuti Zimbabwe yakanaka izere neupfumi hwese muvhumo, asi manyanya kuchera-chera. Mukuchera-chera imomo ndopaunozonzwa kuti mamaini adhirikirwa, dzimwe ishamu dzemhepo. Apa tinokudzira munzwise chinonzi mhepo dzinoyambune pakasiyana-siyana zvakasiyana-siyana. Saka zvakangofanana nezvinhu zvakaitika panguva diki yaitika mumugwagwa mune mhepo. Ndakanzwa hangu muchitaura kuti vanodhiraivha ava ngavapota vachitestwa madrugs, mapurisa achigara nezvinhu zvinotesta kuti vakadhakwa here. Ipfungwa dzakanaka kungofanana nemunhu afa hama dzapiwa death certificate rine cause postmortem, but vanozvitambira vanongotora iti zvabva nadhokta ndizvo. Vasingazvitambire kana kuti vanozvitambira vanhu havangomirira kutambira izvozvo, vanoti ngatimbonangewo takadai tinotsvagawo chikonzerera toti gata chaita kuti zvidai. Saka tinofanira kunge tichitasa kwese semataura ndaita kuti ngapave papurazi paigara vechirudzi, musati maenda kunovaka mabuilding ipapo imbotorai vemhepo vamboitawo chivanhu ipapo vari vemuno. Ndo zvimwe zvinhu zvakusumudza mhepo nokuti kuti mhepo iri kuti isu Zimbabwe mhondoro dzenyika ana nehanda ndisu varidzi venyika, asi maakutifuratira muchida kutungamirwa nedzimwe n'anga dzekunze dzamusasauya makatakura zvinhu zvadzo mabasa adzo masimba adzo sen'anga. Muri kuuya muchizonoita kunge muri kunovhura machechi. Izvozvo matikangana ende matifuratira kufanana nayo mawetlands iwaya mumwedzi waNovember wandakataura weyo
ndokwavanogara vachiziva nyaya dzedu dzatinoputira fodya tichidirira pasi. Asi kwese ikoko vakushaya kana kwekufaranukira vari nekuda kwokuti kwakungovakwa. Saka zvimwe zvinhu zviri kuitika munyika muno ishamo dziri kubva kune ivavo vakatisika madzinza edu nechikonzero, kungofanana nekufukuro kwakaitwa mbuya sokwavo kuti chingonobuda mazina akazara kutange mpunga wakaiswa paivhu dzvuku rekuwa repari. Inyaya yekuti mimi muzive zvinhu zviri kuitika. Zvakare tinozviziva kuti muri kuedza kuvaka marodhi asi maaccident acho ari kungoramba achiitika, ende imimi makutoti munhu anenge aita accident ngaatongwe amunoti ma-stiff penalties aende kujeri. Chamuri kukanganwa kuziva ndechekuti maaccident mangani anoitika ekuti munonzwa kunzi driver naconductor vese vafa. Dai zvainzi vanhu ivava vanomutswa, vanokuudza kuti nguva yandazonobondera bhazi rizotena upside down, mavhiri mudenga, vanhu vachitsva vachifa, pane munhu kana kuti pane zvandaona havazotaura nekuda kwokuti inenge waumbowa munozofamba kuti akafa ataura havazo, vanobva vangotswanywa. Saka nhasi ndiri kuti dare randakapiwa kubva patatanga kuchema, kubva hurumende chinzi ngaipindire mukupa vanhu makofini kuzogadzira homwe iyoyo yekuti vanhu vanopota vachibatsirwa makofini. Chamusiri kuziva ndochanda kuti muzive, hapana kumboipa kuti ndafa ini, nyangwe ndine dhafsi yangu, nyangwe ndine polisi ipi ndobatsirwa nehurumende, asi chamunofanira kuti handichadzoka. Ndo chamunofanira kuziya. Ende chamunofanira kuziya futi nekuyo kwandoti maisa marodhi acho sei zvikuramba zvichiitika. Ndo patakuda kutsvaga spirit yepundutso, spirit yeraramo yekurwisana nevanhu vari kugara nemagata ekuchingidzira ropa zvavo zvichiita mari dzavo dzichifambirana neropa. Saka ndati chiyeukai pandakachemera paya mhepo kuti beta kuma-20s, I think 21, 2022 tina bhazi rinonzi beta rakafa, vakafa vanhu. Isusu tiri pano ndinoda kutaura zvine umbowo, ndakuda kupindura vemhepo vakabuda vachitaura kuti isusuwo tine dare rekuti ticharamba tichifa nyangwe vange vanamata pamugwagwa kuna sekoko. Tinoda kuti muzive kuti ichokwadi. Isusu padare ratakafamba rambuya veda takasvika kuziva kuti munomu mune n'anga dzinopinda matare ekutiuraya isusu pamugwagwa. Hazvinei kuti mugwagwa wakanaka, hazvinei kuti driver uyu ane drivers license rechokwadi, akapinda malicense ake ari perfect, but anongofa munhu iyi hanti. Dai anga ari mupenyu kuchizonomutonga stiff sentence, but iri nyaya yekuti kune vanotouya vogara pasteering padriver ari kudriver vovhiringidza vanhu voparara, ropa iroro runozara magata avo emari. Zvinhu zvekuti isusu tinotozviziva, ende vanhu ivavo variko nemazita avo. Timu rakatibura beta ndinoreva futi nhasi ndo timu futi rakaparadza vanhu vakafa muswa 17, vakafa 17 pana Sekeroti. Ende kana zviri zvekuti murida kuti tizvitaure, inini handiregedze kuzvitaura, asi nhasi ndanzi nemhepo yemachembere mbuya mutuma, enda unovaruma zvinhu. Ende wotsimikidza nezuva ranhasi vanogara muno muMbare, pazuva ranhasi ravhara vana vechikoro. Ichokwadi here kuti kuMbare musika uko kumpedza nhamo kwaita chamupupuri chasumudza mazenge zvekuti dai panga pane moto wabvira. Ende munofanira kuziva futi kuti chakapisa Greenville, makataura mega pamhepo makabvunza kuti zviko zvinoita kuti patsve nekuda kwokuti ndo patinoraramira, ndo pebhizinesi zvekare, zvii zviri kutaura kuti pasagadziriswe vanhu. Tinoziva kuti panoitika zvinhu hamushaye zvinhu zvekutaura, but zvinhu zvemhepo kune vanhu vasingabhirive kana kuti kune vanozviziva asi havadi kutaura. Ndo patakataura paya kuti ukanyarara chinhu chakaipa chitadzo kuna Mwari, zvinofanira kuti zvitaurwe. Ndinodayira takagara futi dare remoto musi wa15 January gore nechitanga futi temu chivhurwa imo Gender and Culture. Dare iroro rikataurwa futi. Kuna machembere anonzi machembere mutswaka unge mutsaka vanogara kuHopeland. Takakurukura nyaya yekuti seiko kuGreenville kuchitsva imakabuda apa muchaura kuti moto wemagetsi anenge asina nazogadzikika zvikazotikati kwete imhepo
usandati nasoonesa nyaya dzekuti mhepo imhepo dzinosumuka. Ndiweka iwewe Japresa wakaimba kune hondo kumarinda. Handizive hangu kuti uchimba rwiyo wakanga wangofunga kungoimba here kana kuti wakaudzwawo zvedare rehondo dzekumarinda. Ini mbuya Soko ndoda kukutaura ichokwadi, kunonzi kumbudzi uko kune mhepo dzenyunyuto, ikoko kuine marinda maviri ari ikoko ane nyunyuto. Apa ndoda kuti muzive kuti ndo rimwe divi rinosumuka mhepo. Kana pambudzi paine mhepo yevakafa, azvishamisa kuti nguva yavanobuda mumarinda avo imomo vachiuya kunesu vapenyu, vanenge vachifamba mumhepo, vanosanganidzana nemi, vanosanganidzana nenzvimbo. Chamunofanira kunzwisisa ndechekuti hatisati tambonzwa kuti kuGrenview kwatsvakana kaviri katatu kana kune vakasungwa kana kuti masuspects. Vamwe mune mudoti kuti politics kana kuti chii. Dare nhasi tiri kutaura mbuya Mutswaka, idare ramakataura imi nevekanzuru muchitaura nyaya yemarinda ari kumbudzi uko, kuti kumbudzi uko vanhu vaya vaifanira kunge vachigara kwese kunana Hopli kwese kwavanogara uko, nekuda kuti inzvimbo aimbova mapurasi akazopedzisira dzanzvimbo dzimwe dzakazotorwa kuti divi iroro rekuti vanhu vanoita bhizinesi ravo revefenicha, rimwe divi kuchivigwa vanhu. Asi chamunofanira kuziva ndechekuti hatina kwatinoenda kuti rodhi dziri kugadzirwa vanhu tikungofa, hatina kwatinoenda kuti moto uri kungoramba uchingopfuta tichingofungira. Iko kuine vanhu vari kuziva kuti kune mhepo dzevakafa dzinoda kuti ziitirwe chivanhu chavo. Zvinhu izvi zviregedze kuramba zvichiitika. Chamunofanira kuisa pamusoro pamwe chete maZimbabweans kusangana nemunhu akafanana neni kuti ndionoreva kuti kune marinda. Ndananiko marinda imhuri dzekupi? Chiko chikuita kuti vadzoke. Saka gara akaita kuti kudzoka kwengozi kwakanaka. Munhu akafa nekada kuti muzive mapenyu zviri kuitika. Saka chatoda kuti muzive ndechekuti moto wekuGrenview uyo as long kwakavigwa munhu teererani akaiswa dho reodrop. Toda kuti mupanzwisise, imi ndimi munodhira nemadhoo efenicha muchigadzira fenicha kuGrenview. Ichi chaachipoko, tomboma example sezvaita pedi, chaachipoko. Asi hatigoni kuti chipoko. Ini ndinorwadziwa hanzvadzi yangu kuti muti chipoko. Asi ndinoda kuti vanhu muzive kuti mweya wemufa akafa munzira isina kunge yakarurama. Munhu uyu akafa achisirwa poison mudoro muMbaye kuMakasa, zvichibata vakomana vakanga vachishanda nepambari musika vachiita mabasa avo echimbavha iwayo, asi on the other hand vachiteera politics sedisguise kuvharidzira nekachimuno kekuti chipangano cheZANU-PF. Ivo vari mbavha vachibva vazonosangana kuMakasa nemukomana uyu vachibva vamuisira poison mudoro. Poison yacho yanga isiri poison yechirungu yokuti unopa mukaka, yanga iri poison yemushonga wechikaranga wakaiswa imomo, zvichireva kuti ane hondoka nen'anga, ane hondoka nekuiswa dhoo iri harisi coffin, ende dhoo iri richiiswa ranga riri part yeudhuku yake. Saka wardrobe yake kana yakasara isina kuiswa mukofini achizonetsa mudzinza redu achiti ndifukunurei, tichinobhadhara mari kuCity Council yekuti munhu afukunwe. Musi akafukunwa musi wa 14 February pamune muri busy kutsvaga zveValentine, chiti tiri kuita zvemaValentine, isu takanga tiri busy kuva kurinda. 14 February 2007 munhu uyu achifa afukunurwa, gomba rake achingobvisa chete dhoo reodrop rakanga rakaiswa pamusoro pelesi yecoffin. Akafa zvake 2001. 2007 dhoo ranga kungokusisina kwanaya raora. Asi iwo munoti machip tinoziva kuti mapuranga ane mazita. Puranga riya rinofufunuka nenge mukwari ndiwo dhoo reodrop yake. Saka munhu uyu moto uyu ambofa makaregedza kuona mukataura pfungwa dzenyu ndi politics dziri kupisa kana zvemagetsi ari kudiya, but nyaya yacho ndekuti ispirit yekuti mukomana iye afa azonovigwa kumbudzi. Vacho vakomana vemusangano vamwe vacho vakanomuperekedza kunomuviga, asi iye haana kuzorora. Chinozongoshamisa ndechekuti vacho vaaifamba navo
akazovatoro 1 vakanovigwawo kwakasiyana siyana, asi mwoyo wake pauri ndekuti ndakafirei, ndichifirei, ininiwo ndiri mwana wemhuri yemaofisi. Pandakataura paya kuti ndiye ana baba vake vaiva teenage couple, muri kwana chikupu, vaimba nziyo kumakore kumashure vachiita hwemhashu pastage, tapedza. Saka nyaya iripo ndekuti bvumai ende ndini ndiri kukutaurai zvitambire kuti kutsva kwekugreenville imhepo dziri koko. Irinda 1 iro. Rinda rechipiri, mwanasikana aitamba neni asi akafa, azofa mukutamba imomo sezvinoita vana vedu vanhasi. Unonzwa mumwe achiti embondipawo Nike rako iyo muchimbotora Adidas yako, kupfekedzana. Ndozvandatoa kupfekedzana ikoko. Tishatamba naye akandikumbirawo nguva yeduwo zvinhu zvichakanaka, akandikumbirawo costume yangu, akabva ati pacostume ndinongoda hangu sketi chete, ndipfekewo netop yangu tichienda kwamunoti kuCivis Day tiri vana vechikoro. Akapedza form 4 1990 bararaya. Asi musikana wayo takazongesa satamba tese akazofa. Mhuri yavo ndeyekwana Juru kuMhondoro. Kana maimbonzwa kunzi kuMhondoro kune nzvimbo inongokandwa matombo kana ichingotemwa nevanhu vasingaoni kuti chi imhepo dzaibva futi kumbudzi ikoko. Akavigwa, akapfekedzwa sketi yewhite. Kare taizviziva kuti munhu unosondora munoti gauni. Zvasiyana nemazuva kuti vanhu vanoitwa mamakeups, vanhu vanoitwa vanopfeka masutu, vanhu vanoitwa. Isi kutaura chikaranga chedu, madzimbuya aikwanisa kutora hand sewing machine ogara mumba, madzisawira vachisona gauni remufi. Asi ivo vakadecida kupfekedza musikana uyu. Anga asingle mother zvaika nemwana wake 1, kumupfekedza iri mhuri kwaJuru kumusha kwavo kuMhondoro, asi akavigwa pambudzi, kumupfekedza sketi white. Inini ndanisasatamba naye, havana kuzondiudzawo kuti zvamusasatamba mese, asi sketi yako taiziya. Akaipfeka, mai vacho ndo vakamupfekedza. Saka vakazonesana naPiri vasati vafa baba vangu 2004 kuti makazviitirei. Maivara kudzorera mwana wangu sketi yake, kana iye anga nechikweretu aikupaiwa. Apa makatokanganisa chipo chekutoti mwana wedu makatomisa kumakuva ari mupenyu. Saka izvozvo patopiki iyoyo zvazvemalawi nababa wangu. Uroti ivo ndo vanhu vaititengera zvishosho vari baba wangu. Akangoona ndangone top. Kungofanana nemukomana akaimba Ruyo, uyautore jizi rako. Zvinhu zvokuti haufanira kusara nechinhu chemunhu, munhu ngaangotora chinhu chake. Money to make matters worse, changu chakanosiyiwa. Vakanomuviga nesketi yangu. Pamakuwa mukutamba kwedu paushamwari ndo pakazobuda munhu aitaura kuti ajini sketi yako. Tanoona body view ndo yapfekedzwa munhu anonzi Nyembezi. Saka ipapo saka ndirakushaya kutsinira kuti muzive kuti nzvimbo dzakaitwa dzimba kuna naHopli uku mapurazi akanga achitokushandawo vanhuwo vechirudzi vaifowo ikoko. Saka mhepo dzave ikoko dzinongosumuka. Musatsvage henyu kuda kufungira kana kuti ngatiende muchikaranga, tinogadzisa chikaranga mukati menyika kuti zvinhu zvinake. Tozotaura nyaya yeSeke Road. Ndakataura 1 kuti uyo anonzi Bhomba uyu ari pana Hunyani Bridge panopwanywa makeya mabhodhoro egreen anenge mumasprite. Ini mhepo yangu yakantaura kuti ngabvipa. Afanira kutombonamata ari mumakombekombe memvura. Pane gore ndakazodzoka ndakaona muna Hunyani panenge pane tsanga pakaiswa jira yatanga hata saizi yevhiri remotorbike rakasungwa kupinga kwese ikoko kukonzeresa. Tobva ipapo tonobata pano pakopi apa tichibva kuno kuna namagaba kuna Crips kuti tichienda paRotono Gomoti kunobuda kuna naRotono Rokota. Vakambozvinotisawo here kuti miti uchipinda mutaundi uri kuleft side cold storage, miti yesenta ngengiro dzabva kudenga dzamhara. Zvese izvozvo muri kuzvidza mweya yeZimbabwe. Tobva futi ipapo takataura kuWarren Park kwacho kwakafukunwa mbuya weexecutive area. Kune pole nemutara muchena nemutsvuku. Takataura kuti kune choto chemapostori. Vanonamata chiko ikoko kune vakafa tichiti RIP, rest in peace. Saka takada kuzvisanganisa zvese izvo zvima-examples emhepo, mafambiro ari kuita mhepo kuti nyika ine mhepo. Saka tochitasa mhepo dzeheroes, tochitasa mhepo dzenyunyuto dzatakataura paya kuti vaMugabe aifamba nemhepo vachitonga nyika ino.
asi kwavakarara vane tsutsumo kuti ndakataura nechekwangu kuchirunzi asi ndakukutranslate neshona vanotaura ivo kuti makandibvisa makandipa kunyara kundipa nyadzi kufanana nemukadzi abatwa nemurume wemunhu kunzi hero pfambiro makandibvisa chiri kumeso sei. Saka kududzira kuti baba vamugabe kuenda kwakanoitwa Zimbabwe grounds tichiva chinomacha isu takavharirwa zvedu nechipangano chekumbare ivachiri anda vatendaisa vanhu ana machinyanya vachiri pasi nhasi ndova makanzera takavharirwa nzi tisabude kutera kudaro kwavo zvanga zvaitwa kudaidzirwa kwazvanga zvaitwa paSecond Republic tende muno chikududzira kuti mumbare isusu hatinamboona kuuya kweSecond Republic kumatapi kwedu takavharirwa ikoko kunzi hapana anobuda kuenda ikoko nekuda kuti vamunangagwa zvavari kuda kuti vaite azviko. Saka takada kuti titariseka matare koita ivo vacho vakafa tikutaura wani kuti vari kuchemera pfuma inobata ivhu nezviri mukati nemagariro. Saka hanzi naivo hapana kuti isu ndisi tichane nzvimbo yenyika tango kungoita mazvake isu zvedu tichitwo sehomo iniwo ndegawo sehomwe ndakutaura ndiri ndegomo hapana chakamboiba kuti tidanane tisingatiwirirane mutema kana munhu mutema asi kana mhepo yevakarwadziswa nevachena vachitsimikidza kuti atimbofa takadzokera mumwoyo wedu kumashure nekuda kuti tine nhoroondo yemunhukadzi akaenda kunovigwa asina musoro, tine nhoroondo yevanhu vakashungurudzwa vachifa slavery time nenyaya yemuchena ipapo panotinetsei. Saka ina hangu hama dzangu ndiri kuti nhasi kuuya kwandaita kusutura nemidare ndiri kubvuma kuti mafiro akaita vanhu muswasi vanhu vakafa pana Sekeroti asi zvamwari. 1 hazvisi zvekuti imimi mungati mungaedze kana kuti kudyarana kuti weVID apo wetraffic apo vagoita slow sematauro amuri kusajisa hazviramboiva kusajisa bandatingokuonesa kuti mungaedze zvinengei hondo iyi haisi kupera handati tikunopinda kahirosi uchanzwa futi nekuda kwokuti muno chatinofanira kunge tichiziva ndechekuti nyika yedu yaane vanhu vakaibata vakaiataka vari kutidzura isusu maZimbabwenzi ivo vachibhenefita rugare rwemari nekudeutsa ropa ende vanhu ivavo ndiri kutaura nhasi variko nemazita avo. Pandiri kutangira ndepabeta isu patakaenda kunoomberera mhepo yambuya tichifambisa process yekuti mbuya havazofukurwa takapinda matare nevanhu vemhepo vakasiyana nakuti mupanzwisise kune vanhu vakanorara kubako kunana Seke uku kwana Ishe Seke uku vakanorara kubako vachiomberera midzimu yavo yekudeutsa ropa yehurombwa nakuti muzvinzwisise izvozvo. Apa ndakanangana nevakataura pamhepo kuti mudare ravo riri kutaura tichange tichipera nokuti kana vari asekuru kana vari machembere mbuya makafanana nezvandiroda kukuudzai kuti kune vanhu vari kutiparadza zvokuti nyangwe makada kuti isusu titi azosu driver auraya vanhu apa mupenyu ngaaende kujeri akatenga nobagdol driver semusanyeperane kungofanana nezvandiri kutaura pano nhasi kuti kune vanhu vakanobata urombwa ari maspiritsi emaskeletons evana venyu vari kuchimoi nekunyadzonya uko ari kunotorwa ikoko agadzirwa yova mhiko iyoyo inosumudza munhu anenge akanoitora ringava bhizinesi anoita mari ungava muchechi vanouya zvesho vachibudisa mari dzavo asi iye munhu in return anofanira kudzoserana neropa kutenda. Saka naizvozvo ndo patiri kuti ini nyika ndati munzwe kuti ndiri kubvuma mazita ndinawo asi tanzi nhasi nemhepo yemachembe endai munovaroma kungonokurumai nzeve kuti ndanane ende hazvinei ndo pandoda kuti tichitaura paya patati Galatians chapter 3 mavhesis acho ese ari papo pane vhesi I think 29 verses
kunge 28 pane vhesi unotaura kuti hazvinei kuti uri murume hazvinei kuti uri mukadzi. Saka kana vataura vanenge vareva kuti hazvinei kuti ndingana ane mari ane mbiri, imi mizivai kuti vanhu ivavo vane urombwa unoda ropa. Saka vanhu ivavo vanoshanduka. Piri baba vangu vachinitaura vanonzi mananzikambe. Nanzikambe chichewa pachirungu chameleon ramunoti rwavi. Vanhu ivavo vanopinduka. Kana vapinduka vanenge vakuita zvinhu zvavo zvekuti kana steering driver uyu amusafunga kuti achichiri driver anosvika achitobatirwa key. Zvinhu zvatoitika. Saka inini ndinoda kuti nyika tibatsirane nayo nekusanganisana nevanhu avo vari kutideutsa pamugwagwa nekudaro pavariko. Saka ndiri kukupromisai nhasi kuti kutaura kwandiri kuita variko takavaona nemaziso edu isusu. Pakazofa beta takatovabata. Kana kuri kunzi mukoti tinototaura kuti makararira kusango kumatare tinoti mapako. Mimi sisi tichizouyo makuseni tine dare remachembere vakafukumbwa tichifanira kugeza kumvura kwanonzi kumvura kuna 6 makanga makunyanduka makukwira mota muchienda. Asi dare redu nekuziva kuti makanga makarara usiku muri imomo muchiomberera mhepo yekuparadza. Chakakubatirei makii. Ndofunga kana vakateerera vatonzwa. Handina hangu kuzotaura zita kuti jwa ene ndichazoritaura pachikamu chichateera. Asi vakazviita vari kuzviziva neorganization yavo takavabata isusu. Unonzwa sei iwewe waenda kana kusango kunoita zvinhu zvako iwewe kana kuti une zimota kana mafortune example unoshaya key. Washaya key iwe unowe matare. Uona vanhu vari kubudikira uri pakati pekutenderera kutsvaga key indewe matare. Mhepo dzobva dzahakana ipapo. Saka ndinoda kuti imi muzvizive kuti baba vamunangagwa ndinonzwa hangu tsitsi munoedza baba nekubuditsa homwe yekuita kubatsira vanenge vafa. Asi kaichokwadi vanhu vakafa hapana anodzoka. Vanhu vatofa hapana sei anodzoka. Toita sei nevanhu ava vari kuita izvozvo? Ana men of God varipo, ivo vematare vacho varipo. Saka ini zvangu ndinoda kukutaurira mhepo inonditungamira inini ndiri mwana wevanhu. Kuno baba vangu mukwasha kuzi baba vangu Malawi. Chinzwai maZimbabwe mudzinza randakaberekwa kana nhasi makati ngatikwire paroadport. Ndinotokurakidzwa kuti ava baba vangu sara pavana vangu inakafa 2004 mumhuri mana baba vedu vakanga baba vavo vanhu vandose. Baba vangu vakandizvara baba vavo sekuru ande vakanga vane vakadzi 12 kana chitauko. Vakadzi 12 makashorwa vana vakakwandisa vamwe vakadzi zvavo vachizorambwa kwakazosarwa nge5 7 ndiko kanobuda nababa vedu. Saka mudzinza rangu inini munowanikwa dzinonzi un'anga vematare sezvamunongoita kuno kuZimbabwe kuri kuMalawi. Mudzinza rangu inini munotowanikwa ana pastor vemachechi sezvamunongoita kuno men of God. Saka muchiona oneso ichigara mandiri nekuda kuti zvinhu zvagara zviri mudzinza redu. Saka ndova kupinda piri kuti akubatsirei kuti tikuonesei kuti umwe umbiri hwamuri kupa dzimwe n'anga munomu vane zvavari kukuitai nekuseri. Saka isu tiripo pakukunongedzerai n'anga idzi tochida vezinata vanotungamirwa navageorge Kandiyero. Kufanana nenewspaper ra2019 rakabuda chinzi hoditsoko muofisi kuna ambuya kwenda vakapindura vachikomenta vachiti iri dare rakaoma tirikwanise zvinongora kuti mubatane pamwe chete. Ndoba takabatanazve mbuya vakazomufukurwa mbuya vakaenda kumusha kwavo. Izvo zvinezvi mbuya vari kuti tinoda kukutenda imi veSecond Republic nekuendesa maindependence nemamwe mamisha kuti vaziye chavakatsvisirwa misha yavo nekutiza varungu nguva yevarungu vachiiona independence sezvamakaita kuGogwe. Asi zvanzi mvura yakanaya kuGogwe imvura yatati futi tikupromisei kuti mwaka wekurima kutanga 2025 kusvika gore rinouya ichange iri mvura ine mheni inenge ichiita basa rayo yekutsvaira zvakashata.
ichange iri mvura ine zvimvura mawe, ichange iri mvura yakawandisa, asi imomo munenge mune mhepo yenyika yemaZimbabwe. Asi chizivai kuti muri kunzi tashaiwa mashumo nedare rekufa pamigwagwa nekuda kwekuti vana venyu vacho venyika ino ndo vakanobuda kunze uku vakanoromba kuti vaite pfuma. Muno munyika muine pfuma 1 2 vachitenda kuromba kwavakanoita kunze uko vachiuya vachizoisa machechi avo munomo. Isusu tiri suvaridzi remidzimu, tosaka chinzi Zimbabwe matishora. Saka ishamu dzenyu dziri kukurovai pamugwagwa, isu chengeto tichakupai kupi? Imi manyayofukura, mafukura Zimbabwe, manyayekuifukura kubvira papfuma, manyanyisa. Zvimwe zvinhu zvamunofange muchiitawo zvinofanira kunge zvichitoitwa, muri kutozvitsveta muchinyanya kutarisira zviri kumberi. Ndo mashoko avakanditaurira. Saka ini ndoda kuti muzive kuti zvekumoto kuGreenville, kana tichitaura kuti mukomana yakafa nechipangano, chipangano chakanga chiri chiko, igurupu remayouth eMbare akanga akarongana kuti agare ari semaneighborhood kuMatapi achibatsira mbavha dziya dzinoda kutibira kana kutiitira zvakasiyana-siyana, kubatsira kudzibata vachinodzisiya kumapurisa. But at the end vakanga vazenge vane leadership yacho yakazoita kuti vana vemunzvimbo imomo vabudise vana vavo kufamba nechipangano. Vakanga vava vakomana vagara vari mbavha, but vakanga vakuhwanda nemunwe wekuti vakutedzera chipangano. Chipangano chakafumwa nevanhu munzvimbo, but vakazenge vakushanda nacho, saka vakanga vava vanhu vane misikanzwa. Saka naizvozvo they are the same people futi, vamwe vacho vakazobuda, vamwe vacho vakasara varimo, vakativharira futi kuendawo kuZimbabwe ground panguva yakanzi handei tonoungana tichimacha. Asi maZimbabwenzi ivhu rinonditaurira mbuya Soko kuti nyangwe zvenyu takatadza, hakuna kutadza kudarika kubvisa chimiro kwakaitwa baba vaMugabe. Sei ndichitaurwa nekuda kuti hanzi mhepo yavo yakaramba kudzikama. Saka zvimwe zvezvinhu zvaakuitika muno munyika kugumbuka kwavo, muzvisive izvozvo. Ende todzokera mubhaibheri. Mubhaibheri kana iye Joshua akanzi ndiye aakulidha vana veIsraeri kuenda kuKenani, azvisikirwa kuti Joshua haana kuona kuondoka. MuKenani maida unoti mainzi aendemo, vakamutombogara Abrahamu, Jacob naIsaac. Vese vakadaro, nyangwe ari Jacob, ari Abraham, Isaac, Jacob, vakazodzoka kwamboitawo nzara vakazoenda. Asika ivo vaJoshua vacho vakazonosanganawo nehondo, nekuda kwokuti nguva yakanzi donedzai madziro eJeriko, pakaiswa mutemo. Kupona kuchengetedza mutemo, pakaiswa mutemo wokunzi mutemo watakuisirai uyu, ingotorai zvinhu zvakafanana negoridhe, sirivha, kopa, zvakakosha zvacho munozviisa kuJehovha's tent kana tabernacle kunopa treasure. Asi acha mbavha iyo pa10 commandments apo akanochiva goridhe, marobhu, zebe dzinopfekwa naAhija maprofesa, akazvita zvake. Akazonopinda kahondo yakauya kuna Joshua. Muri kundinzwa zvandiri kutaura? Hondo yakanouya, Joshua akakurirwa, akanochemera Mwari pamunamato. Mwari akati vana vaIsraeri vatadza, vaunganidzi uchamuona atadza, achanouya akazonobuda ega akati ndini ndazoita kuti hondo yamapinda mambo Joshua munotitungamira vazofa vanhu nekuda kwehondo, ndini ndakatyora mutemo. Saka chakanaka kusora pabanzi rakona kwakaimbwa kupona kuchengetedza mutemo. Nasi mapostori ndanzi ndikusire mashoko ekuti mafamba nezvematongerwo enyika kwenguva refu kubvira vadzira vachiri vapenyu kusvika vaende kujeri, kubva pavakabuda pafront page yeHerald vakanzi nzira jailed, vatongwa nemudzimai. Isu vadzimai tanzi, ndisu vatadzi. Kubvira Eva chaiye ndiye akachinjisa pfungwa dzaAdamu, ndisu vatadzi. Kana ipapa pamwe padare rasari kusazowanikwa baba vaMugabe vasipo, ipapo ivo vaMunangagwa vanga vakumbira mhuri kwaMugabe kuti ngavaende ipapo paHiros pamwe mukadzi. Saka zvimwe zvinhu vakadzika, sezvo tiri mubhaibheri takanzi tiri vatadzi. Ndosaka Galatians chapter 3 verse 28 iri kutaura kuti no female no male, we are one. Saka ngachiitai tise musoro pamwe chete, tive vamwe chete,
tiite zvimwe chete nekuda kwokuti mashaikiro atiri kuita nhamo dzatiri kunangana nadzo hakusi kumboita kunge kune vanhu vanonzi ana men of God. I don't know kuti mwari wavo wavanondamata na men of God ava muno muZimbabwe Christian country mwari wavo mwari werudzii mwari anongoripa ofu mari dzevanhu vanhu vachienda kunobhadhira mari dzavo ivo vasina return chavari kupa. Hakuna matestimony atiri kuona kubva pandakataura nyaya yekwababa Chikwaka kuti dangwe ravo gotya ravo rakaitwa munhukadzi paspirit ndikataura vamakandiwa handinena vamakandiwa ndinoda vaEmmanuel taura kuti vaEmmanuel toignore senemu yavo ivo pachavo zvazvakuita kunge zvakatoita kunge pakatotadzwa. Saka ndiri kuramba ntaura chapter yekuti hazvinei kuti une mari hazvinei kuti unogara life yakata sei ngirozi nemidzimu kana yaonesa chakaipa chinenge chaoneswa chakaipa kungofanana nedare ratangwena. Tangwena akaita mbiri yekufambana navaMugabe vachibuda vachienda kunze kwenyika nenyaya dzehondo idzi asi ivo vatangwena tsvimbo dzavo dare ravo harina kuzoparadzwa zvakanaka vafa ririmo riri kutonetsa takariwana nawo naro tichafambo yemuchembero wedu muchanganura muri kunzwa mashoko. Saka ndinoda kukutaura kuti firo yatiri kuita munomu muchapedza vanhu vese vane mota vari kucheri nekuda kucheta vamwe vachauraya vanhu vangosara vari vapenyu ari driver nemota yake muchamaitisa mucheri kuti muzonzwisisa imimi kuti kune anokugara iyo kuita compatible kufanana nemaoffice machines atinoti drum kit. It's a clean bed nedrum zvezvo zvaita bond kuti kutanga kuti tikinyi key uchida kumutsa mota patoriwo neruoko ruri invisible rosiri kuona iwewe rakutoshanda nemota yako. Ndo zviri kuitika pamugwagwa. Ini naibet ndinoda kukutaureni mukati tingapuruvhane sei tomboti nhasi ndamuka ndichitaura ng'anga dzacho chandinge ndichida inini mwana waPiri ivo vanenge ndamenshona kuti baba imimi nedare renyu nezita redare renyu sezvatakaita chidhakwa takakutaurai chidhakwa akakura musoro akazvidza gender and culture mai Chirenje kuti afambise dare akada kuzondorifambisa ega achida kuchiva tsvimbo yasoko nekuda kuti yakanga ari soko akazonobata twakanobata kuMozambique. Iyi chembere iyi yatomira mumvuri kudhara kuti hazvigoni ndichapudiswa chete kuWarren News ndichienda kumusha kwangu zvakanomuwana asi nekuda kwokuti aita zvaaita ifamba nevaifamba navo nhasi ndinotenda iwewe baba Harare wamupostori nekuda kwokuti pawakaimba rwiyo rwokuti rita mukadzi wako anda kuti iwe undinzwe mashoko aifamba nezimta ndo kwakanga kuna president Norman Chidhakwa vachifamba nezvematare zvechivanhu. Saka ndinodaira kuti zita rekuti rita iri kuna amai vangu vakazvarwa musi wa8 August ndiwo mwedzi wavo 1952 rita uyu hatongoda kurinzwa richiimbwa futi kunze kwaMukanya akariimba nekuda kuti itimu inochitendera naSuku ende iye Mukanya akakuimbirai kumakore ekumashure kuti nyika ichava mamvemve akakuimbirai kumakore ekumashure something for something nothing for nothing say corruption akakuimbirai kumashure kuti taiti tinogona kuzviita havana kumbotadza asi vakune vakaishora kuti zvake zvaMukanya zvekunyeba asi nhasi andinga ndo ratiri kufamba hamusi kuchemere zvecorruption hamusi kuchemere zvenhingirikini zveiyo nyaya yekutamburai tiri kuchema ndika. Saka ndatiwo futi ndoda kukutsinidzira kuti vamakafukura gore rapfuura vati pfuma yedu manyaya yekuifukurira nekuifukurira ikoko kuti vanhu vaiona vaiziva vachaichiva zvicharwisisa nyika ino nekuda kwokuti vanenge vada kuimomotera vawandisa kungofanana nemhepo yatiri kuona mumbare medu matogara. Naye ndikabvunzawo nyika ivo kana wavhura shopu yako watotora kafedha dust watodasta zvinhu zvako zvauri kutengesa wagara pakaunta wakatariswa ngereception munhu akauya achida kutenga kana ibhumu kana chii unofanira kungotora kauchingomupa achienda bati zvatiri kuona mimwe mhepo dzatiri kuratidzwa vanogara netumafedha dust uchingotenga kana chingava chii chinodastwa
kuomberera ikoko kuti zvinhu zvavo zviendeke. Ndo imwe weakness yamakaonekwa maZimbabweans. Muri brilliant pachikoro, we are hard workers kumadzimwe nyika munozikanwa, but nyaya dzechivanhu vanhu muri wiki munoda zvinhu asi kuda kunatsozviongorora kuti zvekufamba sei. Zvimwe zvinhu zvatiri kuona vamwe venyu ndo vanoti achingovhura shopu anorara nemvura dzake dzemataredzo dzemanjuzu kudi anotanga kuikupira wokunyemera kuti ndiri kuita kuti dhasti ribve ndizonatsotsvaira. Zvirizvo zvavari kuita. Kana vavhara futi mashopu avo vanozviita futi zvezvo zvekutsvaira wounganidza marara opisa. Saka da kuti muchiziva kuti nhasi kuda kukutaurira moto wakapisa Mbare musika, moto wemhepo wemachembere. Ndiri kunyemera kuti nyika ine makurumbidza zvemachembere zvemanjuzu. Njuzu yakanaka, njuzu yakaipa, because njuzu ikakutora enda neyo kubako kwayo, enda neyo kubako kwayo, ichanokudzisa zvainoda on condition kuti unongizvitambira yozodzoka. Iwe wa murapi mukuru, muoni mukuru, unge vekwenyu vafambisa nyaya mune zvakanaka, inouraya futi. Saka zvimwe zvinhu zvamuri kuda imi futi muno munyika zvamuri kuti ari pana anowanwa nekasachete kake kefodya achiputa, uri kudirira muvhu rinana nehanda vasingatomboda murume. Tinozviziva here kuti takati Zimbabwe is free for business, varungu uyai tibatsirane, but kapaita kugeda kwemene kuti isu vainyama vari kufamba toda development nekudyidzana nevarungu, asi ivo vacho vakafa vari kuzviramba. Amene kuti pano munoirova kunzungu kunyimo muchita sei. Kufanana nezvandakataura kuti pakatadzwa kuti maineri vakawanikwa vari kumarinda vachiviga kiki device, asi kureva kuti murungu hatimude, asi kureva kuti hatifanirwi kusachemana, but nekuda kwokuti munhu akanga ari kumarinda vakamurwisa mai ava maimera marinda imhepo yevakafa, vakaona kuti chamuunganidza ikoko ende panguva yendiregererewo ipapo tatobatwa nemhepo kuti ndishore mundirege panguva iyo vameri vachinoviga dhivarisi ndodai vakanga vachiri mudzimai wavice. Saka pakanobva panogozha kuti uyu muchena avaswere vachena vatinorangarira munhoroondo nehandare. Tozotaura ikoko vamushoreko kuri kutadzwa uku kuti mubva manzwa vamushore vakaenda asi divi rekwananahwata kwananehanda. Muno mudzimai anyanyoipisa nyika ino munyaya dzechivanhu. Akukutaurirai tikada kukombeya kusachihera apa tesasoko ana chihera manyanya zvisingadiwe nemidzimu yenyika iyoyo zvechipfambi izvo vazhinji venyu nokutotonga mudzimba. Ndanzi ndikutaure nhasi ndiri kutora mashoko andangonzi ndiyozokutsirai tichienda ikoko kunorova mapira, kunoomberera midzimu, kunodii tozoona maresults kuti December unenge wakanoomberera zvakanaka here, wakanotambirwa here zvakanaka here, kana kuti uchapurwa futi, because muno mane mablood suckers vari masatanist ari kuvaka kana kuti akavaka machechi akanaka kwavakanotora urombwa hwavo vakanosiya agreement yekuti vanoita zvinhu zvese panguva yese ivo vachibhenefita ropa, iye achiita upenyu hwakagarika kuno vachipedza vekwake. Saka ndati futi muzvizive zvisakatapula kudzokera dare rekuku 2019 kana muchayeuka tambotaura zvenewspaper kuti mbuya kwenda vakanopindura comment 2019 iyo pane doro tada kudzokera doro final bira rakaitwa last year na comrade no doubt Lois Mukati pamakaita kumarengoni. Pane doro raibudisirwa mari nehurumende mombe zvikafu zvese zvichitwa iwo kudivi rekoko kwana Centenary vairara mugomo mwedzi wese senguva inena. I remember ndakasvikako 2019 muna August, it should be musi wa 19 tikazongobvowa ikoko musi wa 22, nokuti kuti ndanga ndiri kubira iroro asi ndakanga ndiri kuwa ndakaberekera vana vangu kwandingati kwana ana amwene vangu nyangu ana amwene natezvara vakashanyika variko ndanasara pavana pamwana wangu ndo patakanosvika chitoshaya dzimwe hama chitwa avapo varipo zvikanzi vachabatika mazuva anoswera kugomo kunongouraiwa mombe vachidya masadza ikoko vari ikoko kunowanikwa machechi akasiyana-siyana nanguwo tsvuku anaani vakasiyana-siyana, asi mudzimu wandakanyaona unonyayobuda une mbiri rezita ndamai ndimbuya Chihera. Saka zvanzi tikutaurireyo kuti mana Chihera unhu hwenyu hweunzenza musiye nekuda kwokuti zvinhu zviri kuitika imhepo varidzi venyika vakatipindukira nekuda kwokuti hanzi makatiramba. Kana muchikwanisa kuya neurombo hwekunze kurodza kuti isusu hatisina mapowers yangova yedu. Saka ndambokudzai zvemvura yekugoko kuti ichanaya futi mvura iyayo ende hazvisi zvekukunyeperai. Varimi tsvagai mapadza anonatsorima mucharima
kuchava nekudya, kuchava nechende. Vanotaura zvingashamiswa ungandidhaute sei naye muzukuru kana kutaura neni muimba yavakafira kupari. Imi muchingoona nzimbe dzakati chakata, zvose zvinodyiwa zvakasara. Kurima urimi hwakadzoka, asi takuda kutsvaira nyika nemutsvairo iwowo wakaintroducwa baba Mnangagwa. Asi musakanganwe zvandakutaura kuti even muBhayibheri 31 Kings dzakanga nekurwisana nemaIsraelites, Joshua achitungamira, vamwe vachifa, vamwe vachita nekuda kweupfumi. Zimbabwe ine upfumi asi nekuda kwemafambisiro atakuita. Ungave zvako uri pachigaro paukuru kana pabasa kana uchita corruption, one day vachakorova neshamu gota off the road, motikari yako ngonorovera kana zipila uchifira ipapo nekuda kwokuti zvashane yezvinezvika. Ngirozi yakati makandidana muchitamba neni, muchinyepera kuti kuimba, muchinembera kunamata, muchinepera kuita makrusade. Imi muri machechi ari kutora zvinhu zvevanhu muchinyepa. Nyika ineyi tinogona kunga tine nhamo yeyi, mune machechi mangani? Mubvunzo wandiri kukutaurirewo munhasi tichaura nepadare renyika ino. Saka tati muzvizive izvozvo kuti iwewe munhu chimbosiya kutungamirwa, chimboisa mabvi ako pasi, umbotaura naMwari wako. Nekuda kuti taakumhurwa nevaridzi venyika, tichitaura zvemidzimu, taakumhurwa nengirozi, tichitaura zvaMwari. Saka chiziva kuti munhu wenyama pachako uri papi pane ino nguva. Zvinhu zvese zvinokwanisa kudzivirirwa naMwari, zvinhu zvese zvinokwanisa kudzivirirwa nevazimu vatataura vaya vanotyira Mwari, kuti vanochema kuna Mwari, kumadzinza avo osumira kuna Mwari vakachena. Saka zvinhu zvizvi ngatigadzirise munyika medu, ngative nefaith, ngative nekundiso yekutya midzimu yenyika, ngative nekundiso yekunamata mweya mutsvene, noti kunamata mbiri yapasta, kunamata unaku hwechechi, kunamata kana kumari dzake. Izvozvo padare ranhasi danzi ndikutaurire kuti kuna Mwari tiri vamwe chete. Ende unhu ihwohwo kuti munenge chamasingazive nhasi kuti muchizive. Mangani machechi anogara ari kapo, murume nemukadzi unzi pastor Ngana, pastor Ngana, vakasitika pamamotikari kana mapostori ekwanzira paakatanga kubata nyaya yenzira achiri mupenyu akasiyaisa tsananguro yenyika. Kuti muzvizive mapostori ekwanzira anopinda sowe rawo rechoto muna October mwedzi wakafa munzira. Asati afa vaipinda muna Machi achiri mupenyu. Izvozvo zvinhu zvavakabata vakatohaka, vakatoona kuti pamunopesana murodhi motikari dzenyu dzine mastika, vanhu ivavo vane tariro, iwo uchaona sestika. But kana yanguva yavo yesatanism panguva yavo, they are real people. Ndo vamwe vacho vanofamba nemakii. Ndosaka vachona mapostori akufambawo ane miteuro mumachechi. Ichenjedza ndani tikutaura kana vamusingazoti mapostori ekwanzira anotofambawo nemiteuro yavo mumotikari, kuswizana nemhepo idzodzo dziri kuitika idzodzo. Ende ndichidzokorera futi, handitye asi zvangu ndiri mutumwa, handina kuzvitsvaga, ndakasununguka kugara pasi nezinata, president wezinata negender and culture kupati ZANU-PF, kutaura mazita evanhu vane mbiya dziri kutora ropa, vanhu vachifa. Musati siye takanyarara nekuda kwokuti ndaya kuti tinozonzi tafumura ningi. Kana zvakaitika zvakaitika, hapana anozviramba. Ende chimwe chidzidzo chatakadzidza ndechekuti nyangwe akava man of God achienda anoita spiritual husband kune umwe munhu, pamunoendeswa kumachechi kwenyu muchitoitwa mahononi muchipisa mari mahononi, anenge atoona atoziya dambudziko rako. Iyo vakadzi vavo ivavo pavanobuda vachisiyana nevakadzi vavo muspirit yekunoshanda vamwe vakadzi, vakadzi vavo vanouya vachitowo futi take over neve same machechi avo neurombo hwakangoita kududzira kuti zvandiri kureva mungangoti hengu kuti dare rangu rinoita ngendopenga, asi chanoda kuokudza kuti zvinhu zvakataurwa kubvira kudhara tichiri kumvura. Mbuya iva vasati vafungurwa ticha kuti dare vana vazotaura pamuzukuru vakawana kuti anopenga, asi anenge achitokutaura zvemene zviripo. Ndati ndikudzokorere mapurisa nehurumende, vharisai mapostori ari kuswera achimhara kunge ngirozi pakopi tichienda kubva cold storage kusvika kutonzvo. Unihwo hwakashata. Zvakare taakukumbira mapostori ekwanzira achisiya kuramba achienda kusowe kuhirosi, achiwana nguva akumbirwa nzi awane nguva yekuramba ari pashrine achinamatira ngirozi, kukumbira ngirozi kuti ava vanhu ava vanopinduka kuti vange rwazi,
vachinogada midzimota, vachinogada mabhazi, vanhu vachifa. Like zvakaitika Zhombe 2023 kana siri kukanganisa. KuPlumtree kune vanhu vakafa futi vaenda kuSouth Africa neSprinter. Sprinter hapo kana nguva isina kundiperera idare hombe. Pese panoitika ngozi, isi pachiMalawi accident oti ngozi. Kuno munoti accident, munoti njodzi. Pese panoitika maaccident anosanganisa gonyeti kana maSprinter, amboda kukuvanza imemory yenganga futi dzatoda kubudisa kuti mudzione mazimba kuti ndo dzakagumbura piri kuMalawi. Bosi vanhu kwapiri panguva yatakachekereswa yatakasacrificewa muno kutangira pana Rita kusvika kumhuri yake. Zvakauraisa vana vekuvanhu kuMalawi ndikuda kuti isusu tiri vana vekuMalawi tairwiswa, vakazozvitsvaga vakazozviziya. Nekukidnepwa kubudiswa muno munyika zveginya uchida usingadi pachishandiswa n'anga dzatinoti futi mudzione dzekudhamafosi kuti vakashandisa magonyeti kunotora mbanje kuya nadzo dzakaramba kutambirwa mahusa nemamalawenzi vachida malaweni kwacha. Zvinhu izvozvo zvichizodzoka muno muZimbabwe zvichipinda zvichipesana nemasniffing dog epanyama panda pachishandiswa mushonga. Tinoda kuti futi muzvione ndo zvaane denda rekupenga kurikuita vana vazhinji panyaya dzemadrugs. Mungavaendese zvekumasakatrik but pane mhepo futi iri kubuda nekumbanje ikoko. Imo mumbare imomo mune vatinoda kuti titaure hazvinei kuti mabig fish vakadorombera futi madrugs. Zviro zvokuti unonohodha kana dzedola example wozonoya wane dze$3 zinoserwa nepondo kuMalawi chikwete wozotadza kudzokera kunibhadhara. Wovafonera ushinyeba kuti takazoredwa. Iyo vachizviziya kuti dzakatengeswa vakasimudza mhepo. Zvinhu zvakawanda zvatoda kukutsvairirai. Ndiye zonserero ndabwera ineyo ndikutsva mutima pankani yadziko raZimbabwe. Antu akumwarira pamusi wangozi. Chifukwa cheantu awo amakhala ndizida ziwanda zokufuna kuti vakaroremera pachuma chawo antu awo. Ari antu adziko raZimbabwe ena amacharity machura kwati macharity kongu namachechi amakhala ari mapasta apamwamba ochuka kwambiri. Asi vantu amenacha akubwera kwati kuMalawi kutenga mangwara, kubwera konkuno kuyamba macharity kenaka kupemba ndarama makobiri kuti antu azirowa macharity iwo achatembenukira. Ndiye inoenda pemba mwana wa dziko raMalawi abambo wangu Gideon Sachoka kwati kusanje. Ndiye ndifuna ndiulule mbepo yabambo wanga yanena kuti utandiza abambo munanga kwandingani mene chifukwa chakaona ngesiro. Ndikureva kuti inini ndakumbira nyika kuti mwana wekuMalawi ndini, baba wangu ndekuMalawi kwedu tine zvisi. Tinana men of God kudzidza redu, tine ng'anga mudzidza redu, tine zvisi. Asi kana mhepo yakatibatanidza nekuda kuti ndo kwatakayamwa mukaka medu muZimbabwe, hapana patingakusiyei makadaro uya one. Love your neighbor. Tipamwe chete kana politics dzenzi Malawi neZimbabwe dzaifambira dai bingu mutariko akanga asingawira navamugabe. Hayi so Joyce Banda safaisi zvakaita Joyce Mujuru. Saka hapana patingakusiye isusu da kufumura. Akukufumurirai. Medu mumbare mune munhu anai namata cheche kwamakandiwa. Asi akafa bakwaya nematoilets. Unoziva kuti kuchengetedza chechi andika nekuattracta vanhu kuti vaenda andika. Asi vakazenge vachiparidza vanhu vavo vachicriticize nzvimbo iyoyo, asi vachikanganwa kuti matoilets avo akanga ari kumunda kwarita kuseri kwemba yake kwatanga kuti aita mutsvagira badza achipota zvake achizorora achirima ari kuseri ikoko. Zvese izvozvo tobva ipapo kukazofa mwana akachemwa kumaterereni achinzi adonha futi kwamakandiwa. Murikuzoona kuti amakandiwa enda kazopesana naMalawi 2018 ndikaona yanoti advert kana kuti logboard yavo FSC yavo vakagumira muWest mwaye bhachi ravo reblue newhite rine scotch kunge bhuku remesi. Zvirauza kuti vakuda kuexpanda kutonosvika nekutonokwira gomo randakataura the tallest building mutown times 2. Vakuda kutoexpanda semaexpandira anongoita amai vaEzekiel Guti vaYuna Guti vachiexpanda. Zvese izvozvo isusu takasununguka kutaura nemi nokuti kuti isusu takatoenda kuMalawi tinopindawo machechi edu sevana zvedu takurira kuZimbabwe, asi tanatsogara pasi nehama dzedu kuti tatsoziva kuti iwo machechi acho waya adei. Asi kunenge kuchibuda tsanangudzo nyika yenyu hapana patingakuvanzei. Hazvinei kuti kana iri Monday kusvika Saturday vanopinda chechi Sunday, vanenge vachifamba nebhutsu vari pamusoro zvinongoita munhu wese, asi vanogara vari mukakanu vachibva kuMalawi vachienda kuMozambique kunova ndo kune minda yavo yavakarimira. Asi kana vakupuoka dare renyika hapana. Isusu hatichashamiswa nokudzoka kwakaita baba wedu. Baba wedu vanopfuka
amboda kunyepera yezvino zviri mushishi yoda kuti tigadziriswe tibude nemhepo yawo. Vane mhepo yavo inoramba iri muno nekuda kwokuti ida kuchengeta vana vavo vakabatwa nedare rambuya rakazochenurwa zvaro risati rabikirwa duro nekuda kwokuti paita mitauro kudzinza rambuya vacho. Tatipapo mupanzwisisa padare rambuya. Saka ini nhasi ndiri kuti vanhu ngaticheme tine tariro. Muchipiwa makofini kurwiswa kwehomwe yeparties yehurumende iyoyo, kupai makofini kurwiswa kwairi kuitwa, mucharamba chete muchingopiwa makofini nehurumende ava vachingogena ropa. Saka isati full stop, no. Tikuvada ivavo vanhu ivavo vaonekwe. Ende kana kune vamwe vakaimbonetsa vari vemachechi nen'anga vakazobatirwa zvinhu zvavo, inini handimbotya. Kana ndaitya kudhara ikoko ndisati ndapinzwa matara ambuya. Pandaifamba matara ambuya ndaiendeswa nzvimbo dzandaitoti naimi ambeno zvangu ndichanodzoka here mumvura, mari kunzi kumvura kudidi kunoomberera kuti but pandaizoona chiti kana taita kana kuti ipfuko dzedu dzedoro taomberera chifamba dare rambuya iri vachitaura yego vachidhikira makasandifukunura chite muchagara makachema, ndini ndinovhara doro rese rechikaranga ramunoita nekuda kuti makandirasha makandikanga naenda kandiri chimbohombe iri yemachangani. Ndodairai zvine zvimuri kuenda kumamisha, endai munoita matare yenyu yechikaranga, asi muchiziva kuti kune mudzimai areva kuti ada kubatsirana nemi. Tichatangira avo vatakabata vakarara kubako vachizoedzerwa makusenseni vakuti vakwire mota dzavo vakashaya kiyi. Mbuya vanotaura kuti ndo vakatora kiyi vakaswera vachidzungaira vari kumvura ikoende kumvura kwacho hakusikure kwaunyani ikoko. Saka zvinhu izvozvo munofanira kunge muchizviziva nyika kuti muzive kuti zvinhu zviri kuitika muno munyika muri kuzvidza midzimu yenyu muchimhanyira kumachechi hansi kushora machechi, but tinoda kuti tionesana kuti kune machechi aMwari koita machechi emari, magold digger vanongoripa mari yenyu. Iwewe hauna chaunowana gore rese uchinopinda muchechi momo, hauna kana musi wakambonzvenzverana hako shoulder to shoulder napastor kanenge achingopfuura achingonyima testimony, but mari yako rugara uchingobhadhara. Isusu takangodaidzwa neflyer one day first time kusvika kuchechi takangodosvika nekungoti munoudzwa prophecy, asi prophecy iyo yakanga iri yekuti akanga aona zviri pandiri apa vafunga kuti vangashande nini. Asi tazodzokera kumba kwangu mhepo yakanobuda ichiti mwana wako akakurira kumapostori akazenga akuramba achida kuenda kumapostori, ndaada kuenda kumachechi ariko mazuva kwana Hubert Angel ndiye akudaidza iwo satya kuenda enda unonzwa kuti anodei anorevei. Asi takaenda ikoko vakanopa profesi yavo vakatitora mapicture avo vakatiendesa kumachechi avo ekunze kwenyika. Zvinhu zviriko. Saka munhu kana uchienda kuchechi usade kuti pastor akutungamire palife yako. Ende vazhinji tikuda mabasa, tikuda dzimba, tikuda mari, tikuda musakangane kuti haisi kiyi kudenga, ndezvepano pasi, ndezvepano pasi. Ngatitsvagei Mwari maZimbabwenzi. Ndo mashoko andati titaurirane, ngatitsvagei Mwari. Ndo nguva yatinoda kuti tionesane iyo, ngatitsvagei Mwari. Mwari variko. Zimbabwe is a Christian country, God fearing country. Saka ngatiite zvaMwari. Noti kuda kunamata munhu wokuti auziye kuti ane senemu yake, zvaane senemu yake iye kuti azowanikwa ari zvaari apa zvakatanga sei, zvakabva kupi, andizvo. Toenda munyaya dzebhora, takataura futi nyaya yebhora kuti bhora rakasungwa nekuda kwokuti pane mwana akafira bhora nekuda kwetimu inonzi Caps. Mandinzisa zvichibva zvanosunga ikoko nekuda kuti tese tinozviziva kuti bhora rinotambwa mushonga murambe. Kune vanhu vanotogadzirwa anotoendeswa majezi avo kuendesa kun'anga vachinopisa badza ravo jezi range richibikwa ikoko. Zvakangofanana nayo magonyeti ari kuuraya vanhu. Kune vanhu vanogara nemakiya anozoziva kuti anenge ari driver from Malawi to South Africa transit achirova nemuZimbabwe. Munhu iyeye akazopirwa kisa mwani azvibude. Ndo zvakafanana nemabhazi anoswera pambari pamusika. Ane vanhu vanozvitana chihera, vamahwindi echikadzi, vanowanikwa vari kumabhawa, masex worker, mangwana makuseni wonogadha kunorova hwindi hwemabhasi. Uko vakabata kasha asi varara vachiita zvisizvo. Umachembere hwacho huri papi? Apo wakapfeka madhindadhinda, apo uchinzi chihera. Iwo chihera wacho ndione mbiri nenyika ino, uchihera hwacho hwaapapi? Asi kana satambe nemidzimu vakafa variko,
vanotiona zuva nezuva. Tati tingopanana chenjedzo isu vanhu vakuru tikatadza kuzviita. Ko vana vedu vari kukura ava unotoona mwana atadza kundirespekta ini mubereki wake achirespekta amai vekuchechi achiita unhu hwakanaka kune vekuchechi kuda kuita dzvene zvepanze. Zvinhu izvozvo tiri kuzvibayisa handiboda kukuvanzai. Saka kana nhasi ndikabuda muno nemashoko andataura tikatomuka titonzwa kuti maheroes pafa kana vanhu 10 ndati musashamiswe. Magata eiwayo ropa rinenge risati rakwana. Ndati mupanzwisise ropa rinenge risati rakwana. Saka tikungokumbira chete kuti vanoona nyika yavo maZimbabwe varidze midzimu yenyika panokanganiswa nepese pakashata pindai nepo. Ndichida kukuyeuchidzai kuti mubhaibheri Jesu akanotena matables upside down nekuda kuti akanga aona kuti maakuita flea market shop yangu chechi yababa wangu. Asika yakanga iri nyaya yemari. Vanhu vachida kutononyepa kunopfekawo kana mapostori achinotengesawo ikoko panoungana mapostori echechiyo achinotengesawo ikoko zvaifamba nemubhaibheri. Asi nekuda kwaizvozvo zvakatoendesa Soldier Love kujeri. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Soldier Love haana chaakafira nguva yake yakanga isati yakwana. Kunyange tainzwa unzi diabetic chichi nguva yaSoldier Love vakatanga vachishora mbanje kuti aya zvembanje zvaSoldier Love akapesera akuimbirai. Makazopesera makacha mazwa akutaurira chokwadika. Mukazopesera mazonzwa akuimbirai rwiyo mamwe machechi amakambani. Machechi wani amakambani akaimbwa naSoldier Love. Ini kwandiri ndomubheka rest in peace Soldier Love. Kwauri kwakafukurwa mbuya vangu. Inyaya yekuti wakanga wakufumura zvinhu zviripo zviri pachena. Hazvinei kuti wakafa havatipedzi tiripo futi vapenyu. Tichangoramba tichivafukurawo kuvafukurira hapo kuti zvizikanwe wazofa Soldier Love warwara wakaenda kwambuya Dhukasu Waterfalls manzuro atinozvita ukazofira wakanofira mumwe uchitungiza kana kupi wafirepo kana tukupo ukazonivigwa kwauri but dare rinotaura kwandiri rekuti mwana anonzi Soldier Love akatorwa kana vachitaura kuti akabvutwa sematorwa anongoitwa nemunhu anzi atorwa nenjuzi padziva akabvutwa mwana uyu nekuda kwokuti kwenzero dzake nekuda kwechokwadi chaaitaura kuti vakamuti kufarisa akangana kuti aida mwana akangana kuti aida stable marriage akangana kuti because haana zvinhu zvaasina kuenda mwana wayo macouple time chaana chaasina kana izvo zvekunzi asiye madrugs akatombozvipinda but chamusingazivo futi ndosaka muchinzwa kuti kune marastas kune iyo maJamaicans they believe also munyaya dzemadrugs mumbanje dzavo vane zvavanotaura kuti vane zvavanokonekta neinterjaw wavo kuti zvienda zvakadaro isinorevera kuti Soldier Love zvinhu zvaaimba wongwanga neinfluence yemadrugs atirambe but nguva yaakafa mwana wayo inini denga nevekwangu vanogara pandiri vanotaura kuti mwana wayo akaurawa nguva yake yanga isati vakangomuona adhozuka arwara kudaro vakavongonomutarisa kanzi handiye kauya anoimba zvake vazosangana nerwiyo iroro vakagara vega pachavo kubvunzana pachavo kuti akumborevani arwiimbireko rwiyo guide endachibva aenda asi zvisine mweya wake iwoyo futi semataura andiri kuita inini unofamba pamhepo ine nyunyuto muno munofamba mhepo yenyunyuto vanhu vakafa but vari kunyunyutira zvinhu zviri kuitwa nesu venyama ndio kunobuda shama. Saka isingatiitei zvinhu zvakanaka zvinoita kuti vakafa ava vasarambe vachichinyunyutira. Toita zvakanyanyuta sei vari kuchimoyo kwacho vakafa asi makodo avo maskotona avo aitorwa achinogadzirwa musoro magora. Musoro magora yacho yozonorombwa nevana vedu vavhura machechi hamusikona kuti kutambisana bhora risina mweya. Saka kana tikatofa zvangofanira kuti anzi chingopararai zvenyu maZimbabwenzi nekuda kuti nyika yacho yeZimbabwe magara maiparadza. Saka ndiri kuti mumwe nomumwe wakateerera wanikwa uchizvilidha nemoyo wako kuna Mwari kunamata ipiwa hati yako moyo noti kuti ndaenda namata ndawana chekuti kwete handina hangu izwire kupesera chinovha rangu dari rangu rangoimba rwiyo rumwe chete nezwi rangu iro chiombeterera mashoko
ndiri kuimba hangu ndichiimbira kuti tiparadzane mukuenda kwatikuita maholiday, nekusangana kwataita nevana vedu panguva yeholiday yatanga, nekusangana nemhepo yevo vakafa, nekusangana nevo vacho vane satanism yekuti iye anoda rugare achiparadza vana venyika imwe chete. Regai hangu ndiimbe rwiyo irworwo titeererane kuitira iyeuchidze nekuyeuchidzana mashoko kune vaya vanonamatira pfuma. Usanamatire pfuma, namatira upenyu hwemangwana. Ndorwiyo rwangu rwandinoda kuimba nezwi rangu iroro, asi chiombetererai mashoko. Musakomente izwi, aiwa izwi hatisi vaimbisu, asi tinoda ngoti muudze mashoko. Ndoimba hangu. If God cares for the flowers that bloom, if God cares for the birds that sing, if God cares for the rivers that flow, I know you cares for me. If God cares for the flowers that bloom, if God cares for the birds that sing, if God cares for the rivers that flow, I know you cares for me. Thank you, Lord, for dying for me. Hallelujah, He rose for me. The earth is passing away, sure, but heaven is my eternal home. Todaira kune vaya vanokumbirira kuti dai daita zimota yekugara kwakanaka ngatirambe, asi kune vamwe vanhu kutotika kana nemari yacho achatomboida, kana nemazimota acho achatomboada, kana nemazidzimba acho achatomboada, nekuda kuti upenyu hwake ndogara kangofonera hello ngana nhingi wedu hanzi amena afa. Iye ndiye anenge achidhiraivha mazimotikari wayo kuenda kunoviga vake, nekuda kwokuti ndiye akanoromba kuti aite mazimari iwayo, ende muko akapiwa ndekuti iye anenge achifushirwa. Imimi munenge muchitaura kuti tinoda taitwe mamakeups, vaende nepolisi ipi, vaende achingobudisa mari, makadumhaidzwa kumeso kuti iye wamunoti makuru wani paipfuma yache ndiye ane chimuti chekukukupidzai. Saka isati pasi nemasatanisti, pasi nevatakaona vachibuda mubako. Ndine machembera angu nevandakanga ndinavo panguva yakapfuparadzwa, tatoti kupfuura kuparadzwa kwakaitwa beta, vakaparadza beta ndo vane chekuita nechiga ichi. Ndodaira vakapembera munamato pakafa vanhu vekuna Seke Road, nevakabuda pachena vachiti siri vematare tinaro nare, ngatisei musoro pamwe chete tibatsirane, nekuda kwokuti kupiwa kofini, homwe yekofini pamunoti government must chip in pane zvaitika, asi kutidzora tiri kurijiswa. Saka isu tinoziva kuti vamwe vanhu munotya, isusu hatina chatya, ino takakura takakochekerwa nemhepo yevakafa vakarara nesu tatogara takataura 1983. Hatina chatya nokuti hatisina secret, nyangwe zvatikaita zvatinoita vanototiona, kana ukauya uchida kutiparadza vanotoziva kuti homwe yangu yaparadzwa nani. Saka ine nhasi ndiri kuti maZimbabweans musacheme, ngatiende kuHoliday Heroes, tichidzoka kuHoliday Heroes zvinenge zvaitika takuchikutaurira mazita avo, takutaurira mazita avo, tochida vematare, tochibatana. Kana n'anga ichinorwiswa kunzi tibudisa mhiko dzauri kushanda nadzo uchitiparadza, ishange yato imwe new chapter munyika. Kana iri n'anga yekuti ishanetwa chitititi pane imwe yatakatovhurisira dhoketi kudhara yakatora idzo tsvimbo dzechembere yekufukunurwa iyi, vachaungana vese nekuda kwokuti hatidi kuti tisvika pakurongesesa nyaya yekuti vanhu hapana munhu anomboda kuuraya munhu, hapana munhu anomboda kudhiraivha motikari yekuda kuti tife, asi zvinhu zviri kuuya zvichibata vanhu ivavo. Saka tinoda kuti tatanga nekurwisana nevanhu ivavo pasati pauya stiff sentence dzamukutaura kuti vanofanirwa kupiwa zvirango zvisingaita vanodhiraivha vachidii, vachizodhiraivha ma60 wati hasi kuzviramba, but ngatimbotora the causes vari kukonzeresa. Ene ngatirambe futi tichiwirirana kuti nzvimbo dzatataura kune vanhu vari kunamatira nzvimbo ngavabviswe,
kumakura titarisire mapostori kunamata munonamata chiko kune RIP ndekuti vakafa vazorore murunyararo. Saka hatidi vanhu ikoko mapostori ikoko ngavabviswe, ndiwo vane mhiko. Nekuuyo anonzi Bhomba anodeko paunyani ngabve ipapo. Nekuda kwokuti nguva inenge yaenda, ndinoda kuti mugare zvenyu mazviziva kuti amai Munangagwa ndine urombo makanoviga mwana wevamuhanu 17 vakafa pazororo. Iyi ndakapapiwa dare kudhara. Pazororo pakanogadzwa munhu ane mhepo akazviuraya mumbare achibva anovigwa ipapo. Saka ndanzi futi ndikutaurirei kuti uyo arunamata pana Seke Road achipwanya masprite ake kana malight bottle nemhepo yakusumuka muvhu mezororo graveyard yaye contribution futi pamugwagwa. Zvino izvozvo atimbotadza kukutaurirai, tichakutaurirai as long chete ZANU-PF yakabudisa mari yekubatsira munhu akabikwa pazororo. Iye ane vamwe vake vakawanikwa futi vari pan'anga idzi dzekuenda kuMalawi kunotora mbanje. Vachatambotaura zve kuti mumbare imomo mune vanhu vakanorombera mbanje. Zvakuita kuti mutaure kuti madrugs vana rehab iko kupenga ikoko kune spirit yekunzi hamuna kudzokera kunosasikisa zvinhu zvamakanouya nazvo. Mbanje zhinji dzinoputwa mumbare dzaenzi ndedze kuMalawi. Kune vamwe vanhu vakatombopfuma zvandikuti zvithu zviriko vakapfuma vakazopesa varombo nekuda zveurombo hazvinasti, asi upfumi hwaMwari unolasta. Zvakafanana nemachechi aya tikupiwa nemachembera mbuya mutumwa kuti kumperuka richazongova guhu kana vachiiguka mbiri yekunzi ichechi yangana. Isi aidha ngana iye anenge aenda uko. Vanhu toziva zhinji vanoda kuenda kumachechi kuna pastor. Kana pastor yasisiko chechiyo tikuzwa kuti kati chechi idzodzo dzichazopedzera kuti dzazochinjwa pamwe business. Mashoko anoda ngokutaurira kuti muzive kuti firo yatiri kuita munomu ihomwe yenyika iri kurwiswa kuburikidza kuidyara kwavakaita kuti taakupota tichikupaiwo kuita chip in pamadisaster kubatsirana hatisi kuzviramba tisi kuzvishora asi advantage yevene magata anoda ropa ndo vatava kuti muchivaona. Ndinodayira zvanhasika ndiri kukunamatirai nekukukumbirirai kuti ngatiendei tonoita chikaranga chedu. Achanga chisimo last campaign baba Munangagwa pachima election avakazowina vakataura vanhu mukatengesa nyika kuvarungu vakafa vanomuka. Vanenge vakanga vaita rari yavo yekuzaka and vakataura kuti vanomuka vakatomuka. Ndo pandavakuisa mucorrection vakatomuka. Saka naizvozvo katite kuti tizive kuti sei papi patikurasika nemashoko andambokutaura kuti hembe dzematara hadzifanira kupfekwa sefashion. Zvakauraisa vamwe nemazita andataura zvasoja lava asiri ega akafa. Tine mukomana anonzi Gary Mapansura akafa futi neaccident. Kune vanhu vanotarisa life yevanhu every day voona kuti uyu ane tarenda ramangwana rake richabuda rakajeka rakadai. Vanongodimbodzira munhu iyeye ene munhu iyeye anofa panyama kuti hatichamuona but spirit yake vanonoshanda nayo. Ndokuti mubva mazviziva izvozvo kuti zvese zvese zvatikuti spirit maspirit husband spirit ariko zviri kubuda ikoko kumapastor 1000 iri one church ina one founder but mune 10,000 mapastor anenge achifambira vanhu vakasiyana siyana. Musangoturikwa maoko sezvatinoita isu mapostori tichizwa zvichitaura musaturikwa maoko ichenjedzo. Musangoenda matare ichenjedzo plus matsamwisa nedzimwe nyika ine mararamiro enyu amunoita pakuvigana kana munhu afa mukurasa hunhu ikoko. Zambia makuiona ngesina basa, makuona kunge kupfeka mapfekero enyu all black nemapfekero enyu asina Zambia mukati. Ndizvo chaizvo chaizvo nyika ino yakatoisirwa tiki kutsikwa kwayaiitirwa Zambia navamugabe vana saliye muFarao vachitotambirwa Jerusalema Bhakumba zvese ngororombe dzekumachangano. Saka dzokerai kuhwinhuhwo makasadzokera kuchivanhu chatanga nekupwanya statue yambuya neanta.
tisazofanana nekufamba kwakaita Joshua nguva yeBhaibheri ratataura kuti akazomborwiswa asi Mwari vakamudza chikonzero chakaita kuti asabudire first fight yake kuAisiti. Inyaya yekuti Achani mwana weIsrael akanga achiva zvinhu zvanga zvanzi zvitorwa after va destroy the walls of Jericho. Vatanga kunopinda mukati va destroy izvozvo zveJericho, vakaudzwa muko. Saka makaona mapostori akaimba rwiyo kupona kuchengetedza mutemo. Hondo isina mazano enyika ndo hondo yatatarisana naye yekuti munhu waunoziya anopinduka kuita chimwe chinhu. Munawo maexample emafilmu munoona emastar life aya munoona yenye matv emaindia ndo zvimwe chete kune vanhu variri asi vane time yekuti they change. Muzviziye izvozvo. Saka indiri kuti maZimbabweans hongu nekusangana kwenyu ndinotenda asi ngatichemeti netariro. Ndinobvuma inini kufukura hapwa dzeng'anga vari kugadha magata. Iwe Ensa Aisha wakaimba hako zvemagata gata, isu tinorwadziwa chinzwa wedhi kuti gata ana inorova because tanga kufunga kuti kune gata raaniko rinoda kuti rizare ropa, riri kuzara ropa nekufa kwedu. Zvinova zvisizvo. Kutenda nekuteerera kwese kwamuri kuita ikoko nekufamba kwamuri kuita nechirongwa chedu tichiti ai iwewe kana uchinge uri munhu anoda kunamata pinda chechi yaunopinda wanikwa nguva yekupfugama wega. Kana uri murong church Mwari vanotarisa mwoyo wako vanokubudisa muchechi iyoyo vachikuendesa kuchechi chaiko chaiko. Ndo rimwe dzidziso rashoko randiri kuda kukusivirai nekuda kuti muzive kuti mhepo dzinosumuka chokwadi mumbare nhasi maiona mhepo yavhuvhuta yakangofanana nemavhuvhutiro akaita pakamoto kadiki kakataurwa kuti kakanga kabatidzwa nevana mastreet kid kuchicken slice kumbari uchibva wazodestroya mbare yese. Kune varidzi venyika vanoona nyika idzi nemaziso, nyika masvibisa asi tendai pafinal doro rakaitwa kuMaringowe richitungamirwa naMachembere Madam Lois Muganza kana kuti komori nodhauti KG6 kuti rakuwanikwa richitaura shoko richitaura zvichiburikidza kuchembere iyi atinotaura mafambiseni mutuma wekwaishe bota uko akabudiswa kurinda reKuwarren Hills Executive Area ari muvhu mukangoona marangwanda ake kuti muzozviziva kuti ndo mamiriro azviri. Tichitenda vese vachaenda kunoungana kuHeroes vane hama dziri ipapo. Sanganai nemhepo yehama dzenyu muchibvunzana upenyu vakafa kudaro upenyu hwohwo vanhawo vari ikoko. Avo vasina hama dzavo dzinosvika ipapo musapisire kana kubata-bata kana kuita zvinhu zvenyu. Kwaita mapostori tataura futi tisena tawana vanovhara chirongwa zvekumira muchavange ngirozi dziri kubhururuka kubva kuna Mwari mimi mitu mimi makabata zvamakabata tazviramba. Tozoenda kuna Machembere vanozvita vemachembera unzenza tahuramba unzenza hakuna chinhu chinonzi sex worker. Zvinhu zvacho zvakataurika unzi zviriko zviri kuitika but ipapo muri kutosvorana neZimbabwe nekuda kwokuti munhu wemukadzi ngave neunhu ndosaka achirohwa. Zvino imi kana makuti vanoita zvavanoita uku muchitungamidzana nehanda pamberi uku munhukadzi achiwanikwa akafumuka ari nzenza hatina kwatiti tiri kuenda. Iconfusion yega yega ndo zvinozopaka idzo shangu dzatiri kwanidzi. Nekuda kuti mumabhazi imomo mune vanofamba futi vakabata idzo nhekwe dzehondo kutorombera zvokuti pamwe ndiye anotozowanika ari survivor vamwe akutura. Zvinhu zvese izvozvo zvinoda kutsvairwa. Pachishanda ivo mutsvairo vakaiswa muno munyika kuti every Friday tinotsvaira seAugust akatoveko Friday musi waona. Saka naizvozvo tichikuramba tichiendera mberi tichipakurirana tichiramba tichingopakurirana zvinhu izvozvo tichiti usadhaute kuti hakuna Mwari variko. Unotoona iwe utopfeka best clothes yako yeSunday uchienda uchinopureja mari yako ikugwa ukachasitadza kupinda denga ari usara ari mumba make homusiti womu achichemera Mwari wake achimupfugama anga vana 12 unga vana 3 dzeusiku akatoyambuka. Ngatitsvagei kiye kudenga noti zvipano basi izvozvo nekuda kuti mhepo dzevakafa
dzakasunga. Midzimu yenyika yakatsamwa kuti matisanganisa nezvamuri kunotora kunzoko isu matoona kunge tisisiri Zimbabwe, tisisiri mzimu dzangara dzimu, tisisiri mundoro. Naizvozvo tanzi tikutaurirei, vane nzeve vatonzwa. Saka nyaya yekuGrenville kuti ipere uko, inyaya yekuti parinda remunhu anobuda uyu pane chivanhu chida kuti chiitwe nevemumhuri vake. Saka kutaura kwatinge tichiita ikoko timunzwe, pawanikwa rubatsiro rwokushava kuti vanhu vaungane paitwe zvinoitwa. Chigumbu chekuti ndakafirei, dai makandisiya ndakava zvangu jega semawandaita majega kumusika, asi ini makandipfuudza boys kana achitaura boys dzangu. Asi aka kuti mumuzive, nekuda kuti kana maundertaker akazvigutsikana nekuona rinda rida kunzi rivhurwe richidhirika rega iro rakaiswa tombstone, ndo patakaziva kuti pane zviri kuitika. Nyangwe akazofukunwa sekutaura kwataita, asi anoda kuti mwoyo wake uchizora. Nekutenda also varidzi venyika vakaisa mutemo wekuti anenge auraya munhu kana mhaka inenge munhu amuchadimburwa munhu musoro, amuchawauraiwa munhu musoro, ungapiwako jere life in jail. Tinozvitenda izvozvo nekuda kwokuti munhu iye anenge anzwa sevaya vakanga vauraya tapiwa makore votongwa kuno kugara mujeri, iye akafa azorora anenge achiti musoro wangu wakashota, pano kuti vafewo sematongerwa vakaitwa kunzi vakatongerwa kufa vachizodzoka kumashure kwachizotaura kuti mutemo wekutonga vanhu kufa tabvisa, asi ivavo vakatongwa zvavo vakatonzi vanoenda vakadaro. Tinozvitenda nekuda kwokuti munhu iyeye anenge auraya munhu musei apedzerane nengozi yake. Nekuda kuti ngozi chaiye yakachena ine munhu afa ane dzinza raifamba richitedzera midzimu yake, haamboswera furufusha vamwe, anoenda kuna iyenya kumuparadza. Saka ngozi iriko, kana watadza imi musatadzi. Saka nyika inei, mhepo yenyika yakatimukira ngozi nekuda kwevana vemaZimbabweans vari kunoromba. Manzwa shoko, kuromba kwenyu kwamuri kuita muchiuya muno nezvamunenge mauya muchizoitisa kuti muite mari, mapesana nemidzimu yenyika. Saka muri kuona chakungofa sembwa. Dati izvozvo muzvisive. Tinotenda